Ngatitaurei nhasi pamarelationship. Chii chinoitika pavanhu vaviri vanodanana, mukomana kana musikana? A lot of things happen between two people kana vachidanana. Asi chandoda kucherechedza ndechokuti hakuna mukadzi anoisirwa mushonga kuti akude, ende hakunawo zvakare murume anoisirwa mushonga kuti akude. Asi kuti chinoitika ndechekuti sevaviri madanana, munoenderana pamberi muchidanana, moita mhiko dzenyu dzemuchato, moti tinogara tose. Chinhu chandoda kukudzidzisai madzimai ndechekuti maziso ano zvaanotaura pamurume wako kuti achiri kunzwa kukuda here. Akakutarisa maziso ake, achiri kubvira here maziso ake. Akabva kubasa, tarisa murume wako maziso, achiri kukutarisa here kuti aunoti nhasi waswera sei, chimhandara changu nhasi uri sei. Because ukaona asisakutarise, asisina that affection, kureva kuti ane kwaari kupa that affection, kwauri iwewe hakusisina. Chimbodzokera mumashure. Pawakadanana nemurume wako, pane chawakamupa here kuti akude? Kazhinji hapana. Asi kuti makasangana mukati munodanana nekuti zvakanga zviri izvo zvaivepo. Zvaikuitika iye zvino ndezvekuti kana murume akabuda, zvinoswera zvati mbumu. Kana mukadziwo akabuda mumba zvakare, zvinoswera zvati mbumu. Nekuti social media ndokuipa kwayakaita, kana ndokunaka kwayakaita. Isu tiri vadiki takati tisina social media. Saka taiti kana tikanzi ukarohwa nemurume kuya waitodzokera kuna vabereki vasvikoti dzokera kumba kwenyu kwawabva, otodzoserwa ikoko. But iye zvinezvi nekuva liberated kwatari, takunoti ini handisi kudzokera, handisi kunanorohwa, nekuti iwewo wakuona wapari nani naika. Asi ngatisave nenyaya yekuti isusu semadzimai towanika ndisi tiri kufumbata zvibhakera kudai, takuita kunge imbwa dziri kurwira bhonzo. Kweteka, kana murume wako anyenga, aitozviziva kuti ane mukadzi kumba, akaibuda akaenda kunze uko akanonyepa kuti madzimai vangu mazuva ano tinenge takasiyana. Saka haisi mhosva yemukadzi. Ndiri kuona muchirwa kunze uko, muchinochekana musoro, muchinobayana nemapanga. Hatisi kuona the culprit, the main reason why this is happening. Murume wako asisina affection newe, haachanzwa kukuda. Saka the best thing for him is just to go out. Kana wazvozviziva iwewo zvichakurwadza handiti. But cherechedza chino one, kana murume wako asisakude, ndiye asisakude, ndiye abuda pauri, nekuti rudo chairo newe anenge asisina.